Mimba damurira nezvemimba sezvo muri sex weka. Zvenhumbi. Mimba ndiani muridzi wacho? Zvenhumbi yangu iyi handisi kutonyatsoziva kuti muridzi wayo ndeupi chaiye. Ndakazvitarisa kuti pakaputikira kondomu handamboputirwa nemakondomu 2 saka vanhu vacho apo vanenge vangori vanhu kusangana navo murodhi. Saka ndizoziva kuti uyu anogara kwakati uyu anoita nezvei kana kuti chii. Handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Iyo vanototi munhu ane nhumbu anodziya miri anonaka isi hatizive kuti vanozvinzwa sei. Right. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Tiri pachirongwa chedu chamazuva ese chatodaidza kuti Bhishu reality show. Kana pane mwana mudiki apo achine mukaka pamunhu aiwa agara warowa pasi. Kana uri under 18 hautenderwi kuona this video. Vanyari kani endai zvenyu munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana siyana because panapa panozombovhurwa amwe mabhazi amwe kuti muona kuzoshaya pekutarisa handitika. Tadzoka zvakare kuepu yetu kunonzi kudombo raMwari. Uku kwatiri kuita hurukuro nema-sex workers. Tine tsvakiridzo yatoda kuita kuti tinatsoona kuti zvii zviri kukonzera kuti ma-sex workers awande. Handitika. So ngatipindei muchirongwa. Hanzvadzi uri sei? Ndiri right hangu makadini kuno. Aiwa tiri right zvedu. Nyika yese kutokuona kutaura kunoku. Nyika yese pasi rose iri kukuona handitika. Right, mungade kuzivisa here vatariri kuti munoita nezvechii? Ini basa rangu ndiri kutengesa miri wangu. Alright, muri sex worker? Yes. Alright. Makazvitanga rini? 2010. 10 manje apa? Manje ndo pandakazvitanga. Alright, chii chakanatsoitika kuti muzotange kuita sei? Baba vaisagona here kumba kana chii? Makamboroorwa here nyatsotsana tinzwa? Isinyaya yekuti ndanga ndisina umboroorwa kana kuti mamirire azvanga zvakaita. Ndakaroorwa. Ndakapinda mumba ndakagara. Chikapa kuti ndizotanga izvozvo murume wangu aingotora vakadzi achingotora vakadzi achirowa. Inini ndobva ndazoti bheta ndibude mumba. Ndabuda mumba kuti nditsvage mabasa chaiyo ndakaona kuti ndamboshanda mumba ndakaona zvinhu zvacho zvasinganyatsondiitira mari yacho. Pandazoona mafriends angu andakasangana nawo. Ndasangana nawo pandaendawo nawo kahwani. Ndatoona kuti zvinezvi tondobhadhara than zvokunoshandira munhu. Ndopandakatanga kuzoita basa iroro. First day renyu makakechwa nevanhu vangani? First day rangu ndikati 8. Yes. Ngari mashort time? Ngari mashort time. Zvima 30 minutes or 10 minutes pangopedzera munhu. Ndo pacho ndongopedza madheri. Alright. Satanyaenda kure. Mimba damurira nezvemimba sezvo muri sex weka. Zvenhumbi. Mimba ndiani muridzi wacho? Zvenhumbi yangu iyi handisi kutonyatsoziva kuti muridzi wayo ndeupi chaiye. Ndakazvitarisa kuti pakaputikira kondomu handamboputirwa nemakondomu 2 saka vanhu vacho apo vanenge vangori vanhu kusangana navo murodhi. Saka ndizoziva kuti uyu anogara kwakati uyu anoita nezvei kana kuti chii. Handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Makaputikirwa nemakondomu nevanhu 2? Yes. Ndakaputikirwa nemakondomu nevanhu 2. Saka pavanhu 2 apa handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Asi muri kuvaziva here varidzi vanhu 2 vacho pavanogara kuti vari kupi? Sofa handizive nokuti apo pandakaputikirwa nemakondomu 2 yaenda ndiri kuShurugwe. kuShurugwe? Alright. Ko makadi kubva mangonwa amene anonzi morning after kana uziva kuti kondomu raputika? Handina kuzvifunga kuti ndingaite izvozvo ndingamwa. Ndakachinja ndakangoita nokuti ndinoshandisa maprep. Ndiye ndoshandisa saka ndakangoti ndingabata nhumbi here. Handingabate nhumbi. Chinja ndakangotanga kungoti rega ndimwe tore maprep ndishandise sezvo maprep achidzirira kubata chirwere. Alright, ndo mheno ndo manzwisiro angu andoita kuti andzidzira chibata chirwere. But zvenhumba munombonge mambozvifunga? Ndambozvifunga panguva yacho. Saka mwana uyu manje akazokura akazvarwa oda kuziva baba vake muchaita sei?
Mwana uyu totozotangira ipapo ndichangotaurawo kune mashamwari angu. At least dai muri kuziva kana kuti vanhu vacho wakaita kuti wakaputika kondomuna wacho muri kuvaziva kuti vanogona kuwanika pakati kana papi nepapi. Maigona kuzotiwo kana mwana achinge azvarwa koitwawo ma-DNA test mwana aziwo dzinza rake zvitombori nani. Amen. Zvandichatota ndozvoti kana ndabatsirwa kana ndane mwana kakangotiwo nenda kutanga kuenda kubasa ichadzokera ikoko ndozonyatsoupfunzisisa kuti vanhu vandaishafamba nawo nevanhu vandakamuona ainawo kana vachiriko ikoko. Amuona kuti zvinogona kuda kuitwa chero mwana asati azvarwa, zvinogona kuda kuitwa pari padhuze kuitira kuti musazokanganwe. At least makagara mavaziva vanhu vacho kuti ndinhengi nanhengi. Mwana achingozvarwawo motongobva maita ma-DNA kuitira kuti mwana azive. Zvinhu zvakakosha izvozvo kuburikidza netsika nemagariro edu echivanhu. Pari zvinazvoya mazuva ndakatoneta nhombe yacho yakatonifestora ndisanombokwanisa kufamba ndofamba zvangu zveapo neapo asi kuti ndigoenda uko futi uko zvinezvi ndakangondozozviita ndapona. Alright. Ngatiuye panhau dzenhumbu idzi. Muchiri kunokechesa here dumbu rakakura kudai? Kukechesa ndinoenda asi kungoti usimbe chete. Nhumbe yacho inenge itoriwo neusimbe asi kutoenda ndinotoenda nokuti ndinotomhanyirirwa nevanhu vakawandisa nokuti varume vanenge vachiti vane nhumbu ndo vanoita. Saka ndakatosvika vanenge vachiti kudii varume? Hanzi munhu ane nhumbu anoita sei? Nazotsanangura. Iyo vanototi munhu ane nhumbu anodziya miri anonaka isi hatizive kuti vanozvinzwa sei sevanhu varume ndozvavanenge vachitaurawo kwatiri. Saka ndinotogona kutosvika navanhu vakatomira vakatongosvika vakatoona ndakatopfeka tone dressing yangu otongoona kupfeka kwandakaita ondiona ndine nhumbu ndototorwa dzano vanhu vandatosvika varipo kana kuti ndotokechwa kakatowanda kudarika vanhu vatojaira kugara varipo. Saka mapuraizi munenge muchaita mari manje? Mapuraizi kunoku kwacho unoku kuna mari kwatinotobuda tichienda zviri nani ndotongonotosvoti time $5. Sezvo imi muri padhimandi ka vanhu vanoda vanhu ane nhumbu ka modi kubva mangotorawo that advantage ka yekuita sei ikokwidziwo mitengo muchiana sezvo muri padhimandi? Inini sange yezvinezvi ndine nhumbu nechida zvinhu zvakawanda ndine vamwe vana vandinawo saka ndinongoti ndikangomuti $5 iyoyo nekuti vanhu vandiri kuwana vakawandisa saka ndakatongobva kana ne$40-50 haisi pressure stereki ndoziva kuti mangwana ndichawana nyangwe ndikatorara kubhesi kwatinenge ndiri uko ndinenge ndichitowingwa ndiri koko saka handina stereki nazvo. Mari iyoyo ndiyo ndiri kungoda iyoyo shoma iyoyo inotouya yakawanda nokuuya kwawo. Alright. Nhumbu yaane mwedzi mingani manje? Yezvinezvi 8 months. Yatongosara muchana? Yasara muchana. Saka nekura kwaita dumbu iri muri kuita sei manje? Ndinoenda. Munoita sei? Wanoita nekumashure nepadumbu nechima? Munhu tinongoona zvokuita nguva yacho iyoyo. Hatizodzimbirwe dumbu iri? Haiwa kudzimbira. Mumwe nomumwe anotaura zvaari kuda panguva yacho zvaataura. Wakati padenga ndikuona dumbu rakura kai? Aiwa anoitawo asi haazotsimbirire stereki. Akatsikirira zvizonyatsoita bo. Alright. Saka kana mwana achinge azvarwa mucharamba muchienda here kubasa? Ndowanzozi ameno kana ndisukanganisa hangu patsika dzedu nechivanhu chedu mwana anonzi kana mai vachiri kuyamwa kana mwana achiri kuyamwa mai avafanira kurara nemumwe munhu asiri muridzi wemwana iyeyo. Zvinogona kuti kukonzesa kuti mwana azorware kana kuita sei ameno mimi muchazvifambisa sei? Izvo inini kubasa ndinoenda. Zvakawanda zvinoitika kana wasununguka mwana. Wasununguka mwana wako iwewe handisi kuda kuti asangane nevanhu handisi kuti ndiri kunosangana nevanhu vakawanda wanda. Kwatinonosangana uko ndosangana naye nemaprotector handisangana naye direct. Saka zviye zvokunzi mwana anozodii inini ndinongosiyana ngomuitira zvandomuitira kuti asazochema
kuti nokuti ndokubasa Alright. ndokwandakamuwanira. Alright, atione zita here kana ane zita musaritaura, ane zita here mwana. Zita izvozvi zvandisati nyatsorigadzirira kuti ndomutani. Alright. Chimwe chii chatingadi chamungade kutidzivisa zvakare. Alright, ngatiti imimi masangana nezvirwere zvepabonde, ndeapi matanho amunotora? Ndinoenda kuchipatara kana ndasangana nezvirwere zvepabonde. Ndinoenda kuchipatara. Kana ndinowanzoenda chekumbaro uko. Ndochandinowanzoendera ichocho kuti kana ndatoona kuti ndizvozvo ndotongoenda ndonotariswa kuti handina here zvandinazvo. Ndatariswa kana nditone zvandinazvo ndotobaiwa. Kana ndabayiwa ndoenda zvangu kumbohloyiwa. Saka ipapa muri kuziva yo HIV status? Yes. Alright. Zvino handinatsoziva zvandiri. Handinogara ndichitoenda tonotariswa kuti ndakamira sei. Alright. Muri kutarisira kuzosiya here basa iri? Uye kana muchitarisira kuzosiya muchatarisira zvarini? Basa iri kusiya kwaro kunonetsa kuti ndirisiye. Ndanoenda zvinotoda kuti ndatonyatsoona kuti zvinezvi ndakwanisa kuwana mari kuti ndokwanisa kuchengeta mhuri yangu yese pamwe ndoti ndirisiye. Asi pari zvino hasandane notarisiro kuti ndinosiya. Ndichiri kuenderera mberi nekushanda. Mari yamunofungidzira imi kuti makaipiwa iyo salary pamwedzi inokwanisa kuchengeta mhuri yenyu imari yakawanda sei? Ini kana ndakati $300. Salary, alright. Mune vana vakawanda sei? Ndine 2 plus number 3. 3. Wokutanga kura sei? 2009. 2009, alright. Kura mukomana musikana? Musikana. Alright. Saka anoziva here zvamukuita izvi? Haanyatsoziva nokuti ndoita kuhwanda ndotomudza ndikuenda kubasa. Nokuti handitire munomu. Ndinotobuda ndichitomuti ndiri kuenda kwakati. Ari kuenda kuchikoro? Anoenda kuchikoro. Ari kuita ichi? Ari form 2. Alright. Vanhu vechirume ndinonzwisisa kuti kune takasikwa zvakasiyana. Kune vanhu vane nhengo refu, pfupi, kobvu, tete. Imi munowanzofarira dzakaita sei? Ini semunhu ari pabasa handizivi kuti ari kuuya neakaita sei. Saka yangouya panguva yacho iyoyo ndiyo yacho yandinongodhirawo nayo panguva yacho nekuti ndinosangana nedzakasiyana-siyana. But vanhu vanonatsogona basa iri, vanhu vanonatsogona alright. Mizera ipi pamakore vanhu vanonatsogona bonde chaizvo? Mazuva ano hazvichambotarisirwa kunzi anonyatsogona ndoupi. Ndogona kuti ndevechidikika asi andogona kutokundwa nedhara. Saka angoripo anenge achingoita nguva idzodzo ndiyo nongoti zvangu bho kuti handitsvage zvakawanda nokuti ndikutsvaga mari. Alright. Ko vai vanouya vamwa mapiritsi kana ingave Congo dust yokuti munhu angononoka kupedza anorova damba refu pamwe abhadhara mari short time, ndeapi matanho amunotora vanhu vakaita sevamwe? Inini ndinotongoti ndikangotarisa maminitsi anonditarisa kuti andinoita nevamwe adarika ndototi shamwari wedzera mari. Maminitsi akaita sapi? Kazhinji 20 minutes. 20 minutes, 10 minutes ikoko. Ndotarisira. 20 minutes dzinosvika, 20 minutes hadzisi kuti aparadzo. Aiwa, dzinosvika. Dzinosvika. Alright, ngatiti masangana nemurume akakubvisai umhandara nhasi patouchline, munokwanisa kumubhadharisa here? Ndinokwanisa kumubhadharisa nokuti ndiri pabasa. Ndiri pabasa handitombomunyara kana kumuita sei. Ndinokwanisa kutomubhadharisa kuti ndoda mari yakati. Nekuti hazvinei kuti akandibvisa umhandara. Iye ane basa rake ndine basa rangu. Saka tinototaurirana totowirirana ipapo. Yasvika nguva yevanhukadzi, kazhinji kacho i7 days dzepamwedzi dzedzi, ndeapi matanho amunotora imimi? Munoramba muchienda kubasa here kana kunoita sei? Inini zvangu kana zvakaoma mumba mangu madhezi acho handisitori namari ndinoenda kubasa.
kune maprotector echikadzi aya ndo ndonwanzoshandisa. Ndinongopfeka iroro, ndatopfeka iroro. Hapana munhu womurume hambozviona ndozvandiri. Iye anenge ane rake, ini ndine rangu. Ndatopedza basa ndatobvisa ndakutonora soko. Zvangu zvatoita. Mari yangu ndaisa paumwe. Ndozvandoita. Saka from 1 to 30 or 1 to 31 or 1 to 28 or 1 to 29. Unomnyongorwa basa chete. Ndine dzimwe nguva dzandisingaendewo. Ndombozororawo. Azvidi kuzonyanyawo. Unombotopa mumwe unoita 3-4 days wakazorora. Unombotoka kana madhesi acho zvakadzorawo. Hatonyatsoziva kuti zvakobhomba, mari yerendi, chikafu zvese unazvo. Unotombozorora kana 2 weeks wakagara. Uzoenda kubasa madhesi ekuda kuti ndakuda unosvikawo kuna marendi. Kuenda kubasa unotsvagawo mari yerendi nemari yechikafu. But tell me, bonde richiri kunatsokunakidza here imi bonde zvozvozvo? Sezvo imajairo kurara nevanhu vakawanda everyday, richiri kunakidza? Bonde rinonakidza kana une vako chaicho unonyatsoti uyu ndiye wangu. Imi muna here wamunoti ndiwe chaicho? So far handina undoti uyu ndiye wangu chaiye. Nekuti vanhu vandiri kuwana mazuva ano ndevebasa, ndotsvaga mari chete. Ko makasangana nemumwe ari kuti aiwa ari kuda zvekutokuroora izvi kutokukandai pakitchen chaizvo, unokwanisa kusiya iri basa? Mumwe munhu anotaura kudaro. Asi ari serious yacho, munokwanisa kusiya basa ri? Kusiya unotinetsei? Ndozosiya ndanyatsoona kuti uri serious. Ndombogara newe ndida kuona pfungwa dzako kuti zvechokwadi here uda kugara naye muchienda futi kutachita ika mutazi. Ndinomunzvenga. Ndizvandotoita. Ndotomirira kuti kana akatobuda ana achienda kubasa akanoenda kubasa paanodzoka paanobuda kuenda kubasa endobudawo. Noona kutomunyepera ndomboenda kumusha ndombonoona hama dzangu kana kuti kwafiwa. Ndatoenda ikoko ndatosvika ikoko ndakuti handisi kuenda kuhama, ndiri kuenda kubasa ndonotsvaga mari. Ko kana mari yacho iri kuuya neyazi kana mari yacho yamuri kutsvaga iri, ngati mwaona munhu ane mari ari kuprovaida zvese, munotsvaga chifu ipapapo nechinyatsoona kuti kuzoti uzobude iyoyo nongochinatsoona kuti hapana mari. Asi kana iripo zvayo unombomira uchimboona kuti zvinhu zvino kubuda here kana kuti hasi kubuda. Alright. Amene imwe nhaurwa zvakare hamungade kutizivisa ndeipi zvamunoita, zvamungade kuzivisa nyika zvii zvakare? So far hangu hapana, ndozvandonyanyoita izvozvo zviri. Ndo chete zvinhu zvandinongoitawo. Alright, aiwa takamirira kuti mwana azvarwe tiye kuzomuona, tizove nemakorokoto, tizopemberere kana mwana achinge azvarwa. Handiti makasununguka kuuya. Kana azvarwa makasununguka munouya momuona. Kana muchikwanisa kutombomupa rimwe zita motomupa, asi ndinenge ndamupa rimwe zita. Alright. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo muzuva ranhasi pano pachibanda media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. It's lockdown.